Makadini muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndina sekuru Gwenzi, sekuru vanobatsira zvese matambudziko amunosangana nawo. Go back to sender ipapo munhu anetsa chikwereti ipapo kana waroiwa ipapo pauri kushaya basa ukangoenda kwavari vanokubatsira zvekare ipapo kana uri urovha wanetsa ipapo kana iri nhamo yanetsa vanokubatsira zvekare ipapo. Saka garai mavabata panhamba dzavo dzandakuisirai paskrini. Musasaswere muchinetsekana nezvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichigadzirika. Sekuru Gwenzi avarombese kwete, asi vanobatsira matambudziko ese echivanhu akange ari kukunetsai ipapo. Saka kunetsekana kwatopera, garai mavabata panhamba dzavo dzandaisa paskrini. Iko zvino sekuru Gwenzi ndiyo shasha pakubatsira, pakurapa, pakuita zvinhu zvese zvematare zvinodiwa kuita. Vabatei panhamba dzavo. TV atibatike zvechopu. Early Sunday morning. Good morning everybody. Mamuka sei maZimbabweans kwamungadai mese muri koko kwamuchituona tiri. Nhasi tauya tiri kutefenura kwamuri tiri paKudian TV. Nhasi ndine nyaya dzakawanda dziri kuitika. Ndangoti ngogara ndazivisana nemi kuti kana pane chinhu chichatiuraya nguva yedu isati yakwana, mapolitician. Uchangonzwa munhu achangoti politician D. Obva adona vafira ipapo. Kune nyaya imwe iri kutenderera zvisingaite, nyaya yakaitika kuma-by election ekuEpworth nezuro. Nyaya yemaresults akazongoerekana abuda akutenderera. You know what, even ZANU-PF itself iri kutobuda ichicelebrate kuti yes, the proof that ZANU-PF is the most loved political party in Zimbabwe. Ndo zvavari kutaura kuti hanzi takawina over 95%, ndo patakawina napo pa-election by election ravo ravakaita iro remakansela paEpworth. Inini zvangu personally I'm not happy pane zvinhu izvozvo zvakaitika, not because kuti ndinoda kungoti munhu kana kuti ndinorwadziwa nekuti vamwe vanhu vahwina, because at the end of the day chatinenge tichida munyika idemocracy. Kana democracy umwe ahwinawo munongoti aiwa munomukorokotedza, congratulations, but that's not the way yazvaifanira kunge zvichiitwa nazvo, because isusu tiri kuziva kuti pakaitwa election racho iroro razoita kuti pazoramba pachingonzi by election pachizodzokorodzwa. Pane election rakaitwa remugore ra2023 iro risina kufambiswa zvakanaka. Isusu takada kunyatsotarisa maitikira rakaita election nemaperera zvakazoita. Nyaya yesiyo iyoyo haina kuti bata mushe, to be very honest, but panapa tine zvinhu zvataakuona zvakutaurika zvikuita kuti isusu tisafare. It's like zvinoita kuti isusu mwoyo yedu, pfungwa dzedu, it's like zvese, the whole situation yekuti result tiri kubuda iko zvino pari kunzi panga pane 3 macandidates asi triple C aipo pa macandidates iwayo. Ndo pari kundinetsa kuti saka vanhu ava vakadzingire chii Chamisa mu political party. Why vakatanga kuvhiringidza political party yake kuti aramwe, kutira kuti saka zvoreva kuti vai pave the way for this nonsense that is happening right now. Vaivhura nzira kuti tirambe tichiitirwa zvinhu zvakadai izvozvo. Imagine kuti a guy anga ari independent candidate akawana 23 votes vazotovharana zvakada 23. Maybe my friends ake anenge achingogocha nawo ikoko, it's like hama kwatotasa hama dzaka kuna munhu anganza nenyika yese yana hama 23 cheteka, kana even munzvimbo yanenge achigara, especially yanenge akatokurira zvake obva atoda kutokambe nemunhu kuda kuti hama dzake chedza dzinotokwanisa kuda kunomusupport. Independent guy. MDCT iyo iri kuleadwa naDouglas Ngonzora nevanhu vake yaibuda achibrag about achiti susu uya tiri kugadzirira kuti tinopeta ZANU-PF ikoko pa-by election toda kuidya. Akabva awana 120 votes. Ndo situation yakaitika ikoko. You know what, ndo zvaita kuti ZANU-PF isvike pakuni. Ndakatarisa vanhu ivava, this was the waste of time. What they were supposed to do kuti vafanira ngosiyana nazvo ngoti susu, you know what, we don't care about anything that is happening right now. We don't care about anything chiri kuitika ikoko. Ngaizviitire yega yongoita ma-automatic win here. It's better pane kuti pane opposition ipo vari vanhu vari kungomasquarata. Inongoza zvinonzi chaikuda kana chekusema ede Ngonzora muchamuziva ndiye yoyo aida kunikirina zvokuti opposition zvakawanika kupi. Even Chabangu chacho hachaise makansela acho kana ma-MP kuti vaenda kuno contesta against ZANU-PF. I mean, I don't know why are they doing this. So when ZANU-PF akabuda ne 3000 plus 22 votes pamusoro, handisati ndakambona zvinhu zvakadaro ini. To be very honest, handisati ndakamboona zvinhu zvakadaro kunzi munhu anoona 3 against 120 versus futi 23 votes.
azviko, but ameno kuti chii chinenge chichiitika. Unoona vanhu vachingoramba vachingotaura kuti isusu nenhikirikini nepolitical party yedu tiri kudai so tiri kutozoda kuzonobvisa Mnangagwa, ivo vachiziva kuti vari kushandira Mnangagwa. I think tiri kuti enough is enough. Pane nyaya dzakawanda dziri kuitika pana mhuri yeZimbabwe, saka unochikotondiona ndava kudai so ndinge ndine zvimajoka because handingodzoke mahara, ndikadzoka ndinge ndine majoka. Nhasi a lot is happening in our country. To be very honest with you, toda kutanga timbosanganisa nenyaya zviri kutaurwa zviri kuitika pamusoro paadvocate Nelson Chamisa nhasi. Saka kana uripo uchiziva kuti unoda advocate Nelson Chamisa, show me the signal. Ita kuti ahoyi izve so in my comment section ipapapa, show me the signal. But ndisati ndachibuditsa, ndachiputitsa, ndazvitaura, ndachibvondora, ndachireketa, ndachibhuya, ndabuwa ndiri kuda kungoti ndizivisa nevanhu kuti kana uri muSouth Africa unoda kuregisterwa company obvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zvaizi mazuva ano. Pane munhu anonzi Owen Education Research is the only one anokuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Usaswera uchivharirwa nzona bank account muSouth Africa mukore uno kana kuti kutadza kuregister company nekuti hauna work permit, zvinhu zvekudhara. Owen ari kuzviita ari kwaari ikoko, iwe unongori kwauri. Chinongodiwa chete kutora nhamba dzake. Usaswera uchimboudzwa vamwe kuti vari kuitawo inini ndakutokuudza, inini ndokuudza vanhu vari reliable nevari affordable nekuti handisimbise zvinhu zvekunyeba. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Izve so todzoka panyaya yedu topinda mushoko. Amen. A lot is happening in our teapot country. Kanyika kedu kanonakidza boys. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Advocate Nelson Chamisa vakabuda 2 days ago vatara kuti Mnangagwa akatambisa mari achida kundirwisa. It's like kutambisa izvo so vanhu vakufanira nzara kuZimbabwe, munhu aitambisa mari aita zvinhu zvisina nebasa rese. Come on guys, what's that? What for? And pavakatira kuti receive mari kunonzi kurecover that money yavaitambisa, makaona the way they were trying to recover money from the citizens. Inotonyadzisira. Vakatanga kunorova mataxi akawandisa because mari yange yakatambiswa yakawanda. Saka advocate Nelson Chamisa vakati I think vanhu makasangana nanyaya makainzwa, but it's very important kuti ndigara ndingopfura nepo kuti ndisazotenga ndikutaura zvinhu zvekumashure kwatsuro, zvekugodzi kwatsuro. Vakati rethink your priorities. So much money has been invested, wasted and pumped into destroying one individual, this Nelson Chamisa, but then it didn't work. It's not working and it will not work. They've put so much money, cars and much more into destroying yours truly, a fellow citizen who is merely trying to make a positive contribution and difference. More money has been allocated to destroy than to build. Even more money is set aside just to dismiss one person than is allocated certain key ministries and assigned priorities. How much has been put to the spoke and nefarious organization like FAZ? How much has been dedicated to hatchet jobs and wicked schemes to corrupt, manipulate and contaminate election? Rethink your politics. Domashoko ari kubuda tono advocate Nelson Chamisa. But you know what? Vashangopedza kutaura daro. There's this guy, award winning journalist, journalist anotauritsa zijongwe remajournalists oposhi ngono ane zvinhu zvaakutaura pamusoro penyaya yacho, and I'm not even happy with it, honestly speaking. But and I don't know why is he attacking advocate Nelson Chamisa. We love advocate Nelson Chamisa. Oposhi ngono amene kuti dziri kutenderera here, dziri kunyima namoto here kuti asi kuziva kuti tiri kungoti tinosapota Chamisa chero achidzvanyirirwa kudaro, chero mama opponent ake mari mabhinya musapota akadaro Chamisa. Iwo handiri kusapota Chamisa, ini ndizvo zvandiri kutoitawo. Saka I don't know kuti hope manje haasi kuzviona here kuti it's like zvakunyadzisa. Kana uri mufeso wahope, just tell him the truth. Tell him makasangana naye hope chisikiri chako chakubawa ichi hope kwana. Anditi that's what I'm saying, kuti hope hanzi nakulindi kwana uchanyara. Saka wona iyo hope zvataura panapa, hope ane zvinhu zvakutaura panapa after anzwa zvinhu zvakutaura na advocate Nelson Chamisa kuti mari yakawanda yakatambiswa kuti vadestroy munhu one individual. Kubva kweMDC kuneva zvaitoitika FAZ chichi maCIO chichi what else masichi, I don't know, basa rao ndere, they are very useless. But to destroy the nation, to destroy not to destroy the nation as such, to destroy vanhu vese vari kuda kuopposa the ruling party.
ndo basa ravanogona vakakutora vanokurova kukutyoredzera saka it's like come on wopo chimona it seems like is now supporting ZANU-PF indirectly. That's what I think. Why? Because of this comment yaari kutokomenda panapa ari kuti zvoni what ZANU-PF did to opposition and its leaders was exactly how it was expected to behave. Barbaric. But what did you do as Zimbabwe's main opposition leader to protect yourself from the barbarism beyond the belief that God was in your project and would intervene? I ask because we all know that faith without strategy is just wishful thinking, and in the face of tyranny, wishful thinking gets you crushed. Apedza zvake. Vamwe vanonga kuti mafacts asi mafacts ayakanaye and ari mafacts mboya kuno kuti sangane 1 because it doesn't make sense. You are a journalist, there's no need for you to attack munhu ariko, because I understand this type of journalism yako mazuva ano ndeye kuti most of the journalists variko they're doing it not tingati chiko, they are more like anti-corruption activists. Asi mu office angori ari journalism because munhu wesanika ne right yekutaura side rake, freedom of speech, freedom after speech chero chizonetsa zvayo kuZimbabwe. Ukangoti freedom of speech vanozongoti after speech manje mambama, saka unozongonzi iwo uri kuuta say something like that. But it doesn't make sense to me. Azvisi kubuda kuti wopwe, why are you attacking munhu asiri kutonga nyika? Let's face the problem, let's face the iona ka zviri kuitika vanhu vana mabasa, munhu ari kutoti mabasa acho anese ndiani, because let's go, if we are to go in different countries tikatarisa vana vevamwe vari kushanda vari kudidi vari kudarama life itori bo vedu vari kungoti vakagraduata akutotsvaga passport visa boom atiza takusara tisina ma-professionals. You see, my engineers, my professors in Zimbabwe, in my best engineers in the world. At students in Africa, in my best engineers. Vakutoti vano tuchimanya, but where are they now? They are out there. Kwa varupo marino tenga, varuku build nyika dzevamwe, economy yevamwe uramba yakasumuka because of these engineers. Vakadzidza kwenyu ikoko, vakabva nekwenyu, vakazvarwa nevenyu, vane DNA yekwedu ikoko. But someone is here busy attack munhu ari totry kutobatsira kufight. It doesn't make sense sometimes. Ndokana ndikadzidzisa vafana vakaenda kudzidzira politics tingatasa vamwe vari kuzviti we are doing revolution. Those guys they know nothing about politics. But ndokana ndichivadzidzisa kuti listen guys, kana muri kutaura kuti muri kuda kuita a revolution unless musiri masai iwo zvenyu, kana muri kuita zvinhu zvimwe muchida kuzoti muri kuda kuita revolution, dzidzai kumbouya makabatana first mest, mombomira kuti uya akakuudza kuti izvi this is nonsense zvori kuita, usade automuti chigananda chichi. I always tell those guys tayewo nyaya iripoka, let's ngati focus tive ne one strategy, one aim kuti alright ningi ndiye watiri kutargeta, gomo ndiani, gomo ndiningi, saka toita sei? Alright iwo chero kuti kana tisiri kuwirirana tine dzimwe nyaya dzatiri kuwirirana dzekuti hande tinochera gomo, kwete kuti totanga kuti muri kuda kuchera gomo kuti muri bvise gomo muri paradze, makutanga kumbotemana nemapiki nemafoshoro acho. It doesn't make sense, honestly speaking. But handisi kuziva iwo nongona ngozvichikuitira bo, but inini zvangu ndatobuda nepo ndikati it doesn't make what? Pamwe zviri kumeka dollar kwamuri, but kwandiri it doesn't make sense, honestly speaking. Right, aititi zvangu handisi kuziva. Umwe ari kubudawo panapa ari kuti you are manipulative, self-centered and a very toxic leader with no accountability. You want to deflect blame for failures which you were part of. Your narratives lack credibility. This is all about you and not the people. Munokomenda omege kunaona vanhu pamuromoka vanongotozotoka pachapfurana kule ndichingotaurawo nepapo uyu munomukomenda omega. Honestly I have nothing to say pasoro pecomment yo, but it's good kuti yasvika nekwamuri zvayo because inini handidi zvepamuromo zvangu handiti. Right, umwari kuti the day you realize kuti you don't take a goat to hunt a dog but another dog to hunt a dog is the day we will truly see change in Zimbabwe. Umwataura saka it's like uyu in short ari kutaura kungoti baba izvi zvoda hondo izvi hazvidi mbudzi munhu hazvidi nyama kuti moda unovhima nyama nenyama. Amen.
Azikuziva manje Chamisa wacho makana zvazvo kuti anomatrendera kupi masoja because nyaya iripo ndekutoti ava vanhu ava vasati vatora nyika vakatanga vatombonotrena kurova kutoputitsa it's like zvafanira kuti ukatomira namunangagwa Dambros zvibhagera anotodhaya akatotrena ipo paatori payo unorowa zvese kana judo haisi secret saka what should be done tikuda vanhu kuti musave nema-ideas enyu etheory emanhingirikini zvemaprofessors ekuzimbabwe zvokuti maprofessor asingagona kugadzira chiro chimbudzi chefoni muprofessor asingazive kuti ivhu rinotorwa sei mugoridhe uya uri professor uchitaura kuti chibaba pari kudiwa strategy yakadai shamari enda unotrena kana vapanha vako iva netimu yakasimba inogona kudzose something like that zvakaoma but anyway today andazokwana zokunyanya kutaura because kuti zokutotaura zvacho ndinokwanisa but ndinozopedzera nda bit emotional. For now, tell me what you think in the comment section. Nyaya iyi yandikutaura panapa munoionawo sei? Ndiudzei mu comment section. Izvezvo so ndisati nda disappear.